Kaverenga Zvakazarwa 14 verse 7 inotiko akati nenzwi guru ityai Mwari mumurumbidzei nekuti nguva yake yokutonga yasvika. Terera Bible ranauti nguva yake yokutonga yakusvika. Rati nguva yake yokutonga yasvika. But regati mbotsvaka fear God kuti Mwari ari kuti kudii kana achiti ityai Mwari to mutya sekutya kunoitwa mabhinya here atinoona aya, to mutya here sekutya kunoitwa vaya vaparadzi vatinoona, nyanya dzinoparadza upenyu. Mukatsvaka mukaverenga good news, imwe pfungwa inoburitswa kuti fear God, it's honor God. Nemwe manzwi Bible riri kuti respect God. Kana ukanzwa Bible kana kuti mwana achitsanangurwa achidzi mwana uyu unoremekedza mubereki wake, azvirevo kuti anovhunduka mubereki. Zviri kutsanangurwa ndezvekuti mwana uyu pane mutemo yakaiswa nababa wake, pane zvidikwa zvinotarisirwa zvakaiswa nababa wake. Saka mwana uyu unoita sekuda kwa baba wake. Saka kana Bible ichiti fear God, zvichidzi respectai Mwari, harisi kuti Mwari anotonga nedemo, but riri kuti kune zvakaiswa naMwari. Saka zviri kutsvakwa naMwari kune vanoremekedza Mwari kuita sezvakarehwa naMwari. Saka kana Mwari vakati remekedzai vabereki venyu, kana ukaonekwa uchiremekedza, zviri pachena kuti uri kurespekta Mwari. Kana Mwari akati musanamata zviumbwa, iwe onekwa usingapfugamiri bhari, uri kutsanangura pachena kuti uri kuremekedza Mwari. Ukaona Mwari akati usauraye, iwe oramba kuuraya, nemamwe manzwi uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati usaita upombwe, iwe oramba upombwe, uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati usachiva zvowo kwako, iwe orega kuchiva zvowo kwako, nemamwe manzwi uri kuremekedza Mwari. Kana Mwari akati iko unganai nemusi weSabata, morangarira zuva rangu zvene, iwe woungana wanikwa uri pachikwata chevanoungana, nemamwe manzwi ndiwo uri kutsanangurwa kuti ityai Mwari. Amen. Saka Bible riri kuti ityai Mwari, zviri kungotsanangurwa ndizvozvi, itai sekutaura kwaakaita. Saka mubvunzo hama yangu, iwe kamuitiro kakwaka unotyani iwewe? Ndava Bible kai harisi kuti itya profeti wako, Bible harisi kuti itya n'anga dzemuraini mako, Bible harisi kuti itya madzimambo, Bible riri kuti ityai Mwari. Kune vanhu vanorega kuita zvinhu nhasi nekuti vanoti ko profeti vangu vakazondiona, avati ko kana Mwari akazondiona. Kune vanhu vanoramba kuita zvinhu nhasi nekuti vanoti ko kana sabhuku akazondiona, avati ko kana Mwari akazondiona. Vanoramba kuita zvinhu voti ko kana mambo akazvinzwa, avati kana Mwari akazvinzwa. Bible panoti kana pana anofana kutyiwa nekupuwa mbiri ndi